village. During age considered, as is on the papers up on a supper. And do unachanga mirebush tapata warama wakanova namba zake za shule akatonga nyaya yake ni mkwasha wake Stephen Charles mushure mekunetsana nemadzimai watafadzwa anonzi Charity Madzinga ndio mushure mekuwana ugowo wakakwana wekuti akatengera mukadzi watafadzwa waramba zvipfeko zvemukati zviviri uye zvakabuda mudare. Izvi ndo zvakabuda mudare redu. Nyaya iyi haisati yapera mudare redu. Wenyu sabhuku chinoda kufa wakaisa namba dzavo nechitiko chavo. Mazvino vamai zvamungurambira vafunga nyaya izvi ndakakwira nayo mubandazi kwa 15 June noya kudaro ava vanhu vakudzidzisa dare ndobva vaenda kumba ndobva ndanzwa amai vangu vachindibvunza ko iwewe ndazwa kuti uri kudanana naStephen Machanzi. Ndakati nini? Zvakanzi Stephen Machanzi andiudza kuti ni mukadzi wangu andiudza kuti hanzvadzi dzangu dzakandiudza kuti ambuya uri kudanana nemukwasha. Ndakati inini nyaya yanditese handiizivi. Stephen Machanzi ndobva anokwira dare kwachinoda kufa. Anokwira dare kwachinoda kufa. Nyaya yenge iri pakunzi mukoma wavo uyu akandiona ndiri pashopu ndatengerwa grocery ndarongedzwa mukadhibox ndatenga mari yanga yanzi $20 ndo mari yekudza yatenga grocery iri nemukoma wavo uyu. Saka pamari apa ndikunzi ini ndakabvisati ndakati hapana change here asitokipa ndobva kuti change iripo ndobva nditambidza change. Nyaya yange ndakwachinoda kufa yakatongwa musi wa 3 July aina kupera yakatongwa ichiri yegrosari ndobva yatongwa musi wa 6 July tabva kuno kudare kuno mutongero waikaitwa ausi ndo wakanyorwa apa mutongero wakaita uri kutoda sabhu nemaminetsi ake iye mbune kusiri kushoka Mimi amautingira zvipiro zvomukati. Andinani naye. Iwe waenda mukadzi? Nyaya yokurambira ndikutingira zvipiro zvomukati. Alright. Itai kuti nyaya yesabhuku iye anyora tsamba auya. Vanhu vazoramba nazvakanaka. Tinoda kuchenesa munhu handiti? Tinoda kusvibisa munhu. Saka isei next day 24. Ibva manyorawo tsamba semanyorera aita tsamba. Mhapa upi? Mukadzi uyu anobowo sabu kushura kutomuona kuno andizozame murambo wezvimile zvakachena mazuva asiape mozonga tipewa vamwe lidzi yapiri ndwani December Awe. Sampai. Ya, jangan